nokuti ini Jehova Mwari wenyu ndiri mutsvene. Levitical chapter 11 verse 45. Levitical 11 verse 45. Pane musoro shoko unoti mhuka dzakanaka nedzisina kunaka. Pandima 45. Nokuti ndini Jehova wakakubudisai panyika yeIjipita kuti ndive Mwari wenyu, naizvozvo muve vatsvene nokuti ini ndiri mutsvene. Nokuti ndini Jehova wakakubudisai panyika yeIjipita kuti ndive Mwari wenyu, naizvozvo muve vatsvene nokuti ini ndiri mutsvene. 1 Peter chapter 1 verse 14 kusvika pa 16. Pane musoro shoko unoti ivai vatsvene. Verse 14. Muve sevana vanoteerera, musingaenzanisi mufambiro wenyu nokuchiva kwakare pakusaziva kwenyu, asi saiye mutsvene wakakudanai nemiwo mumene muve vatsvene pamufambiro wenyu wose. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi ivai vatsvene nokuti ini ndiri mutsvene. Mwari varipapadze kuverenga kweshoko ravo mumwoyo medu. Ameni. Mazvita, regai ndikumbire mai mufundisi Diza vanamati. Regai tinamati. Baba vamasimba ose, tiri pano zvino, taurai kuupenyu hwedu, takasinamata, takasitsanya nokuda kweungano ino, asi nhasi matikwanisira nokuti pane zvamunoda kureva mukati meupenyu hwedu. Tinozviisa pamavoko enyu mutsvene wakatendeka. Shoko raverengwa, mweya mutsvene uya ukarifemera pakunyorwa kwaro, ndio mweya mutsvene watinoshuva kuti udururwe zvino pamurandakadzi wenyu wamira. Takasinzwa achitaura pazhinji, tikaona iyemi Mwari. Nhasi zvakare tinomisa pamavoko enyu kuti mushandise zvakakwana semudziyo wenyu, mutaure kuupenyu hwedu kubudikidza naye. Mbiri nekudzo zvisvingodzosegwa kwamuri. Iyesu tose pano, vhurai kunyangwa mukati memwoyo yedu, tinzverei kuti kune zvimwe zvinhu zviri mukati matiri zvingatikanganisa kuti shoko renyu ripinde, asi zvose zvinongoda iyemi Jesu Kristu kuti mubvise zvose izvozvo, tigoona kunaka kwenyu, tigobva panzvimbo ino tashandurwa nokuda kweshoko renyu. Taurai nesu mutsvene wakatendeka, dururai nyasha dzenyu zvino kubva zvino kusvika nokusingaperi. Amen. Mazvita, tinoda kutenda Mwari panguva ino. Regai mai mufundisi bako vangondiimbira ndima imwe chete pa 128. Yaitisangane pamuimbi 128. Ndichakumbirawo vari kuita zvemedia tipeiwo Facebook link neYouTube kuti ndeipi. Pane vari kukumbira kupinda veinternational vari kunze vari kutaura nesu pamafoni pedu, saka ndichakumbirawo muuye nayo kuna mufundisi Chiwara vakagara apa, tiwane kusheya navamwe vari kuda kupindawo musevhisi yemanhori ano. Hymn 128. Ndino vimba nemi, ndino vimba nemi, ndino vimba nemi, nemi, nokuti ndino vimba nemi, ndino vimba nemi, vimba nemi, ndino vimba nemi, ishe
kuimba pakanaka. Shoko raMwari ratiri kufamba naro panzvimbo ino riri kutidzidzisa pamusoro pekuti hanzivai chii? Nokuti nindiri chii? Zvakanaka, toda kutenda Mwari. Manheru ano ndopfimi yatichafamba nayo paungano ino iyi pasinodhi yedu yekusimbisa na 2025. Hadikanwi, pano pane nyaya. Pano panei? Pano pane nyaya. Pano pane nyaya. Zvanzi ivai vatsvene nokuti nindiri mutsvene. Be holy for I am holy. Manheru ano pateam session 1 ndichati ndichitarisa timu iyi yekuti tive vatsvene, ndatarisa ndikashandisa shoko rokuti identity and the core, kureva kuti zvinotiratidza kuti tiri vaMwari nekudana kwaMwari. Shoko rataverenga panapa tinoverenga kuna Leviticus pamusoro pemirayiro yaiudzwa Israeri pamararamiro avaifanira kuita nguva imwe neimwe. Tikatarisa shoko raMwari muna Exodus chapter 29, tikatarisa kuna Deuteronomy tinoudzwa pamusoro peimwe mirayiro ine 19, asi pano vanoudzwa mirayiro ine chokuita nekurarama. Kubva pachapter 18 panotaurwa pamusoro peutsvene. Mwari achitaura pamusoro paIsraeri avatsaura kuti une zvaaifanira kutarisira kwavari. Chinondiitira zvakanaka ndechekuti Mwari vanoti be holy, iva mutsvene nokuti ndiri mutsvene. Kuva holy kana kuva mutsvene zvinorevei? Kana ukanzi uri mutsvene wapembedzwa zvanditi, hauna chaunopomerwa, vanhu vakutsaura vakuisa padivi. You have been set apart. Saka kana tichitaura pamusoro peholiness tinotaura pamusoro pezvinhu zvakaitwa set apart, chinhu chatingati chiri different from ordinary, kureva kuti hausi wakangojairika. Halo? Vanamai hamusi vanamai vakangojairika. Namajaya ari pano apinda musungano yamadzimai nanababa vari pano, unofanira kuva baba kana jaya risina kujairika. Tinoenda kumberi tichitarisa kuti nemhaka yei Mwari waida kuti vazvitsaure muzvivi zvavanga vachirarama mukati mazvo. Tirangarire kuti vanga vachibuda muIjipita maishumirwa vamwe vaMwari nhai nedzimwe tsika nevanhu vaiva noumwe mwoyo. Ukaona munhu ane mwoyo wokuti mumwe munhu wakaitwa naMwari mufananidzo wake arove zvitinha nomunzwa agozvipisa neuswa kusvika zvatsuka, kuratidza kuti mwoyo uyoyo womunhu wava wekongireti. Saka Mwari wanga achida kuti vanhu vasarudza vabude mumwoyo wekongireti. Iwe hauna here mwoyo wekongireti? Iwe uri pano wakafitwa neinifomu yako, wakafitwa nevhenekerayo. Shoko raMwari roenda kumberi richitiratidza kuti Israeri vaifanira kuva vatsvene kunyange pakushumira kwavo napakutendeka kwavo zuva rimwe nerimwe, nepazvinhu zvavo zvese zvaifanira kuva zvakaenzanisana, zvaivaenzanisa. Tikaramba tichitarisa tichienda kumberi, vaifanira kuva vanhu vairarama upenyu hwokuti kana vamwe vakavatarisa rotoita girazi rokurarama. Chii chingadiwaona vanhu muupenyu hwenyu chavanotarisa vakayeva vakayemura nedhimoni renyu riya rokunyima riya, nedhimoni riya ramadheka riya rokuti hamudyi zvinhu zvisina mbopinda mutomubhegi. Mwari wekudenga vaida kuti vararame upenyu. Ndirangarire Israeri inoshandisirwa shoko rokuti the chosen nation, vanhu vakasarudzwa naMwari pachake. Tikatarisa tichienda mberi, nemhaka yei Mwari aitaura kuna Israeri achiti be holy? Mwari waida kuti vafanane nekare
DNA yemukristu anofanira kuva nayo. Dai tinashe Mugabe aipa platform naMwari yokuti atarise kuti wedenga ndeupi, waiuya Mwari wongoti tarisa holiness ndo wangu. Tarisa upenyu hwako uone kuti uri wani. Wakagara panzvimbo ino nekowabva kuti uri wani. Asi Mwari vari kuda kuti usaverengwa pastatistics dzeReformed Church. Ndoda kuti uve mutsvene nokuti ndiri chii. Vadikani, tirangarire kuti kune kunozoindwa. Tikune kunodini? Kune kunoindwa. Hatigari pano nekusingadini? Nekusingaperi. Vana vadi kutaura zvekufazvo, asi kuchangouya. Kuchangosvika. Kana watozvagwa chasara kudini? Vashona vakati ng'ombe yapirwa yatodini? Yatofa. Regai titarise tichinda kumberi. Zvoreva kuti Mwari pavanotaura pamusoro peutsvene, hapana vakasarudzwa kuti ndo vanofanira kuva vatsvene. Mwari vanodana munhu wese, vanga vasingatariri vapirisita, vanga vasingatarisi vaprofita, vanga vasingatarisi vatungamiriri, asi munhu wese waifanira kuva mutsvene nokuti Mwari vatsvene. Saka pane vanofunga kuti pane vanofanira kuva holy. Isi tingazvigona here? Pane vakazvigona. Denga munoriruza namamirimita. Nemhaka iyi, kana munhu ava mutsvene, ndiyo maki inotaridza kuti uri wedenga. Pane chinhu chinondiitira zvakanaka. Vanhu vanotarisa, vachitarisa upenyu hwemunhu nepaanobva voti taona jemu yamainingi apa, taona jemu yamai. Imi pamunoonekwa jemu yake yedenga inoonekwa here pamuraramiro wenyu? Handei mberi vadikani. Zvoreva kuti kune vanhu vanoti ndinotozviziva kuti ini ndiri mutsvene ndoga. Utsvene huri perfect uinewo uchizvireverera uga hunoonekwa. Samson nama inonaka haikere inotaura yega. Sorry vakazvo zvagwa sisiko. Uyai tinde mberi vadikani. Tichitarisa zvinhu zvatinodzidziswa kureva kuti utsvene hwaifanira kuraramika munharaunda, mucommunity andinorarama. Mucommunity yenyu munozikamwa sei? Kumusha kwemi ndimi kuchiri kuwanikwa shuga kumba kwenyu. Munoti vamwe vakauya kuzorwira shuga, munovapa dreni rese nekuti vamwe muchivapa kapu yeshuga. Kurimisa munhu, kusakurisa munhu 1 hectare kuti apiwe kapu yeshuga. Yaanonoti akadira muti hainzwiriri. Wotoudza vanhu kuti pana hapasi pashopu panapo. Kune vanonaka kuchechi kumba vasina kunaka. Kune vanozikanwa kuva vanhu vakanaka kana vava pachechi. Utsvene hunofanira kutanga mumba. Start in Jerusalem. Tichienda kumberi. Nekuti the family is the first altar. Munofanira kuonekwa utsvene. Muri muno muri mutsvene. Mwana wehama yenyu achifamba chiyadziri pashe. Kana tava kuti toda nhumbi dzokudhoneta muchiunganidza muchitipa tichiendesa kumadonations. Asi kwenyu musati matanga madini? Ende vamwe vanongodzichengeta sezvinonzi zvicheta zvizikuru nekuti dzakagara. Shoko raMwari ratiudza taverenga pana Levitical chapter 19 verse 2. Panotaridza kuti Mwari vanoda kuti vana vaMwari vatsvake kunatswa neutsvene zvinoapuruvhwa naMwari, kwete nedenga. Navanhu zvinoapuruvhwa nedenga. Vanhu vanoda apuruvha yavanhu pazvinhu zvose zvavanoita. Halo, zvakadii zvandaita izvi? Zvakanaka here zvandaita izvi? Makamboti maitawo zvimwe zvinhu mukabvunzawo denga here rikakuapuruvhai? Shoko raMwari rinondibata pataverenga panapa. Zvinotaridza kuti holiness inoshape our lifestyle.
kuti isu tiri venyasha dzamwari, tiri venyasha dzamwari. Pane chinhu chinobata hama dzangu. Kana utsvene hukashayikwa pakereke yaMwari inokama simba. Halo, mazuva ano vanhu havachahli kushamwaridzana nezvivi, havachahli kufamba vari pedo nazvo, havachateti kuita zvivi, havanehwadzira pakutadza, vanehwadzira pakunamata Mwari, vanehwadzira pakushumira Mwari mumweya nomuzvokwadi, vanehwadzira pakuita zvakanaka, asi pakuita zvakaipa vanoita easy go bus CMD. Hama dzangu, pane chinhu chinobata pano, zvoreva kuti kana taakutaura pamusoro peutsvene, kureva kuti namakuva anofanira kushayikwa, handiti? Kwamabva mabvepi nhasi, mabva nemumwe munhu kana muri mubhasi, muchingotaura. Pane mumwe munhu wakanga akakwira mubhasi kubva kuSouth Africa kusvika kuZimbabwe achingonyeya vafundisi veReformed muine mwana wangu. Ivai vatsvene, seReformed kana uchida kuita makuhwa ita mumwoyo mako, nokuti kereke yakazara nechii? Nehama dzangu, ndinorarama sei? Vana mai tisina maticha makuru, tinotengesera. Halo? Kutengesera vana godo. Mwana unongotokura akavenga munhu. Mwana unotongokura asingadi munhu nokuti mai vakamuvenga. Vamwe vakaitwa zvivi zvokugamuchidzwa, zvokuinherita, zvokutengeserwa. Munhu wamunovenga munomuvengerei kana kuti makangotengeserwa? Mwari vari kuti ivai vatsvene. Ivai vatsvene engwe kuvarume venyu, hama dzangu. Halo? Ivai vatsvene kuvarume venyu.
sutu yake, muchipolisha sangu dzake muchiti man of God, asi wekwenyu hamunambomupolishira shangu. Ivai vatsvene nyangwe nekuvana vedu, vana ndo vanoziva chiKristu chamai, nokuti ndo vanochiona pakavanda. Padaidamwa pano kuti mufundisi chimuka, indai munobvunza vana vangu vana Ebeneza ndo vanoziva kuti mufundisi here kana kuti kwete. Mwari wekudenga vatibatsire vadikani, kuti vamwe vana vatinobhulema nhasi isu hatina kurarama muutsvene hwaMwari. Saka vana muenzaniso vakaona wakanaka. Mai vanongogara vari muwrestling, vanongogara vachikonana nevamwe, vanototyiwa nevamwe, kuti kana vari ava vamusavabvunza chero mari dzenhendo, nokuti munokwana mese. Kana vari ava musavabvunza basa rekuibata pachiunga, nokuti munokwana mese. Madzimai asungana oye! Tauya kuno kumusangano, vamwe ndeva kuno kumaNational chete nekumarangano, uri kuzviunga zvavava indi. Nemaka yei? Paitaurwa pamusoro, Mwari vaitaura pamusoro pekuti ivai vatsvene nokuti ini ndiri mutsvene. Mwari waida kurangaridza Israeri kuti aone mission. Rega ndikurangaridze mudikani pamwe chete neni kuti we aone mission yekuparidza evhangeri, nokuti hapasi pese patinoshamisa muromo, asi upenyu hwedu hunofanira kuparidza kururama kwaMwari. Toenda kumberi, vaifanira kutaridza marudzi akapoteredza the character of God. Waiti kana ukaudzwa namai vako, isu takakura mazuva okutariswa namaziso, okuti ziso iraisa raikuudza kuti chatsva, vaenzi vakasimuka hapana chakanaka, unosara uchiiona. Mupichisi unosara uchidini? Uchishanda. Kana vakakutarisa neziso rimwe raireva kuti simuka, rimwe raireva kuti vakuru vane nyaya dzavo, unofanira kunyarara. Saka waitosimuka pasina wakusimudzwa, nyangwe mai vakakuradza kuti vaenzi vasvika, ima muchida kudya nzara yakawanda, vakangokutarira kureva neziso rekureva kuti chirega tipe vaenzi muchazodya, unongoita seuri raiti, nyangwe nzara ichikupisa. Saka Mwari uri kuti ivai vatsvene, kuti marudzi akakupoteredzai vagogona kuona Mwari mupenyu. Nhasi uno kana tikataura pamusoro pamarifoma, vanhu vanovona here Mwari mupenyu namararamiro atinoita madzimai? Kereke madzimai ka, musha mukadzi. Handisi tinenge takawanda chero patiri, chero kuchechi. Ndo zvatinorarama here, ende hatitani kubayiwa, ende hatitani kubayanuka. Vekwenyu vanovona here Mwari? Makatorega kuinda chero kumusha, muchiti sikumusha hatitsiki kuna varoi. Pane kusina varoi here? Hakuna yengo kutaoni variko, vakatotiza hondo vakanovanda ikoko. Shoko raMwari raenda mberi richiratidza kuti richiti mudzimai wasungana, be holy, iva mutsvene, kuti ugova neinfluence mukati memhuri yako, mukati mekereke yokwako, mukati menyika yokwedu, mukati menyika yokwedu. Ini ndinoti vanhu, madzimai, kereke inofanira kuenda mberi, inofanira kuva neupenyu. Nyika, pamabasa, tinofanira kumira, tichasekurumira. Ukaona munhukadzi, ukasvika parodi, ukaona wamiswa nomunhukadzi oziva kuti chachaya, akakurovera serious, nyangwe asiri serious pazvinhu, wotoziva kuti zvaipa. Ukaenda kunosevhewa nomunhukadzi, munosevha seiko kumagovernment office kwamuriko, kumabasa kwenyu kwamuriko, kumaorganizations kwenyu kwamuriko.
muchititaisa vana mai chimuka vanhu vavane 65 years vane 65 years vane ma70 varimo muraini vanzi vyaindi kusevhe imi nekuti mavona poda mukangofunga kuti pangangozunzika madhora zvino ava vane kumeso kwakang'arang'azha havangana chavangaita. Holiness inotipawa isisa madzimai kuti tive munyu chaiwo unorunga nyika. Munoziva here kuti madzimai tine simba? Munozviziva here kuti mune simba? Munhu unofunga kuti vanhu 70 vakauya pamba pake akavarungira sauti vese vagoti yakanaka munomudherera. Vese vagowombera maoko kuti matibikira zvakanaka munomudherera. Saka chinotitadzisa kuti kana tamira pane zvedenga tinyatsomira kuti vanhu vati Mwari unofanira kunamatwa chii? Imi muchitamba chiramu nechinamato. Muchitamba chiramu nechinamato. Mwari vanoda kuti tive chiedza chaicho kana tava vatsvene tinova chiedza chakadini chakakwana. Panapa ndinototadza kunyatsokuona nekuti chiedza chisi kunyatsokudini kukwana. Mudzimai wesungano muKristu unofanira kuvhenekera. Namajaya ari pana handina kukukanganwai. Munofanira kuva vanhu vanochengeta utsvene kwete kuchengeterwa utsvene nezvombo zvoupombwe. Ndakambobvunza umwe kuti ko iwe unofamba namapiri family planning unoronga mhuri nani? Auyi kuti akanzi family planning. Vana mai kana mwana atofamba akashama unotonzwa mukatoti ane mwana apfeka zvakadai unzi une zvinhu zvake usina zvinhu zvake ndiani? Ndanga ndichitarisa ndichiti Mwari ndichifunga vane marriage ring mete dzemuchato nai pana wapfekedzwa mete kureva kuti ndakutsaura handiti. Saka Mwari vari kuti ini ndakakudini ndakakutsaura kuti uve chii kuti uve mutsvene nokuti ini ndiri chii ndiri mutsvene. Iwe wakatsaurwa naniko usingadi kuva mutsvene? Nokuti wakatitsaura mutsvene unoda kuti isu tive vatsvene. Saka utsvene ndo hunoita kuti Mwari vati ava ndo vangu ava. Unogara pano ukatoita mabaya angachitaurwa navaya wapindwa nechando ukashayiwa chawafira ukaita mufakosi location gweHarare usina chaunofira zvako nokuti Mwari wacho unenge usimo asi unenge usingamuraramiri utsvene hwacho husingararamiki. Saka ndiri kuda kungotaura ndichiti kuva mutsvene hakusi kuzvitsaura muna vavo. Pane vamwe vanoti indakuita zvekunamata hama havachatotauri nadzo ndakuita zvekunamata handisi kutaura chechi dzavamwe panapa. Pane dzimwe chechi dzinototi nebirth certificate chichinja wava wechechi. Asi ndinofara kereke yangu yeReformed Church haina kuti ndichinje kuti tsitsi zvinowanda chimuka. Haina kundichinja. Asi kune vanochinjwa. Asi shoko raMwari rinondidzidzisa panapa kuti kana ndiri waKristu ndinofanira kuchengeta mutsvene ndiri pakati nyangwe pevakaipa. Halo? Kwete kunyenga, kuita kenza, uchienda kumberi. Ndanga ndichitarisa, ndikati chiko naye hama dzangu, chinoita kuti isu tisararamira utsvene hwaMwari, tisataridza zvakazara zvaMwari. Chiko, ndanga ndichitarisa ndikaona kuti ndikatarisa paupenyu hwangu, ndakazvitsaura here kuti ndive mutsvene parurimi. Pane vari bully nespeech. Mashoko chete. Vana mashoko asina kurungwa. Asina utsvene. Vana mashoko aunoshayiwa kuti vari kuda kumboti kudii namashoko avo. Kureva kuti utsvene hunotariswa nyangwe namachoices angu andinoita upenyu sarudzo dzangu. Zvinhu zvandinoita paupenyu zvofanira kutaridza utsvene.
muchiinvaitwa kumabira vanoziva kuti munokwana. Isu vamwe tinotozongonzwa kuti kwai kwakamboitwa zvakati, ichingovawo nhoroondo nevanenge vachingorasika vachitaurana vane ma1 gig vaya. Hatitoudzwi ende havatodi kuti tizive, kureva kuti pane paunofanira kumboshanda wobva wati ndingagoita sei ndiri mwana, ndingagoita sei ndiri mukuru, ndingagoita sei ndiri muroora. Nhamo yedu ndeyekuti hatidi nyaya yeneology. Tikainda pana Mwari apa zvese zvinoshanduka wena. Zvese zvinodini? Zvinoshanduka. Anototi imi musauya henyu. Vati isa hatina kuinda asi takavatumira mari. Halo, hatina kuinda asi takavadini? Mari yenyu yakaneswa pama-altars asiwo. Mouya panapa moti netsa moti ndinyengeterewo for financial breakthrough, asi imi muchimbopereka mari kwa Satan. Iye mari akati we should take all our money from the devil. Mwari wekudenga vanofanira kutibatsira. Nyaya yokuchengeta utsvene haisi panyaya yestecha yechimiro, haisi panyaya yekuti ndine zvinhu zvangu. Nyaya yeutsvene ndeyekuti ukama naMwari huripo here. Kristu wacho ndakamugamuchira here. Saishe namambo nomuponesa upenyu hwangu. Uye ndiri kurarama here sezvaanoda iye. Uye ivo Mwari ndovari kuodha here masteps eupenyu hwangu. Kana kuti ini ndinopfuura ndichirarama samararamiro andinoda. Kwasviba zvako. Asi regai ndingotaura nekudemonstrata ndichidaidzira zvandinoda kutaura. Tingararama muutsvene seiko? Ndikaisa muchigubhu iri kuita sei vari pedo? Tina vaKristu vanovhinza shoko raMwari. Munhu haagoni kuva mutsvene ane mwoyo unovhinza. Yaisa mvura yakawanda si yatodini zvayo yapera. Murifoma uno hwashoko veduwe agonzi 10 days. Mazuva 10 tichifura muna January agonzi Easter. Agoti misangano yese hapana kereke ine misangano se-Reformed Church. Ende kutiza Reformed Church kufarisa. Ichiri kubuda handiti. But inazosara zvayo shoma. Kana ikasara shoma iri muchigubhu ichi, china maburi inomwika here? Ichashandisika here? Veutano iyi haichatoiti handiti. Yava contaminated. Tina vaKristu vanovhinza shoko raMwari. Nyangwe vakaparidzirwa shoko rinongobuda. Nyangwe vakabuda vakaenda pamusangano yese vanongovhinza. Chinoshamisa ndechekuti vavhinza kudaro, zvinosara zvirimo zviri poisonous. Veutano vanotaura tina vaKristu vane shoko shoma vari very poisonous. Hello? Very poisonous. Hausi poison here, mbozvibvunza. Hauvhinze here shoko raMwari. Pane munyori unonzi Rebecca Brown wakanyora bhuku rake rakanzi Unbroken Cases. Unotaura pamusoro peupenyu hwomunhu achimufananidza nesilinda ina maburi. Kuti silinda ikanya ina maburi haina chakanaka chinochengeteka. Chii chiri mamuri? Imi muchivhinza shoko raMwari. Seizvozvo hama dzangu, chii chinoita kuti utsvene husachengetwa? Shoko kana ravhinza handichatyi kuita zvandisingafaniri kuita semuKristu. Chero kun'anga handifi kuindako. Pane vakatobva kovhu kuswera zuro vachifambira kuchengetwa kuinda kumusangano kuti vasaita accident pakufamba. Rega ndimbokutsanangurira n'anga iwe kuti n'anga yakaita sei.
chipenyu pang'anga ndimozviziva right. Chekutanga mweya unotaura uri mung'anga ndewe munhu wakadini handei. Zvaakapfeka makwava ndeye mhuka yakadini. Mabhonzo ari kushandisa achiti hakata dzangu ndezvezvi zvakafa, mazino embere rakadini rakafa. Iwewe hari dzaanoshandisa dzematanda muti wakadini. Saka chinenge chapinda pang'anga chiri chipenyu ndiwe. Ndiwe chete unenge wapinda uri mupenyu kunotsvakigwa kunoudzwa nezveupenyu nezvakafa. Ukaziva izvika izvi hazvitomboiti. Chaunongotenderwa kupinda kusiya shangu woinda. Vamwe vatouya pano vane stand and water solution vachiuya kuzotsvaka Mwari. Stone and water solution, mvura ine zvimatombo mukati mumwe muchimwa muriko muchichengeta. Ndiri kuenda kumusangano ndoko munogona kunogeza pasina vamwe muchidira mumvura, ende mainstruction eupenzi anochengetwa kudarika edenga. Shoko raMwari riri kuti iro isu takabva pakururama kwaMwari, pautsvene hwaMwari, kutadza kuchengeta utsvene hwaMwari. Uyai tidzokere kunashe kuti tive midziyo inoshandisika. Mudziyo wakabooka uyu haushandisiki. Chero mukaisa trinaponi pamaburipo tichangorashika chete. Chero mukavhara maburi achangodini, ichangoregwa mukapedzisira mukairasha. Mungauya pano maiswa trinaponi moti zvaita yakubikika nayo yakushandika nayo, asi buri rinongobuda nepadivi petrinaponi. Muri mudziyo wakaita seiko imi mukati meupenyu hwedu? Ivai mudziyo mutsvene unoshandisika naMwari. Ivai mudziyo unoratidza kuti muri vaMwari. Ivai mudziyo unoratidza kuti muri vani? Muri vaMwari imi. Ndati Mwari uri kutidana kuti ivai vatsvene. Hana kuti ndokukumbirai. Mapaverenga mushe. Mwari vaisa koyo kuti ivai chi vadaidzira. Sezvatinoita kumisha uko vanhu vachidya vanhu vachiti ngome. Mwari ari kuti iva mutsvene. Ndo zvinoudzwa Israel. Ndo zvatinoudzwawo isu paungano ino kuti tinofanira kuva vatsvene. Nokuti Mwari watakasarudza kunamata mutsvene. Mutsvene imi mune zvima zvingani zvino zvamuinazvo. Vamwe vanototi panapa tigoni kufamba, asi kungoti paberejiti vanochitika zvakanaka. Havatombonetseki kuburuka. Shoko raMwari rati ivai mutsvene nokuti ini ndiri mutsvene. Tiri kuyeuchidzwa pano vanikana kuti aiwa hazvikwanisiki nesimba. Ndokusaka shoko raMwari rakataura paZakaria 4:6 kuti hazviitwi nehondo kana nesimba, asi nomweya waMwari. Kana pane chinhu chisingadi vanhu, mweya mutsvene. Vanobatwa nachikumi muna Oktoba. Batwa na chando cha Juni muna Oktoba. Tizvomweya mutsvene hatizvidizvi. Ndiye wakasiwa pakati pedu kuti agotidzidzisa nokudzidzisa kwose. Not only kudzidzisa, paine shoko raMwari kuna vaRoma chapter 8. Mweya mutsvene nekuti izvozvo isi hatizivi kunyengetera zvakafanira. Asi mweya mutsvene unotinyengeterera nekugomera kusingatauriki. Kureva kuti sometimes we miss the point to pray in spirit. Tine vanhu vane vocabulary rokunamata asi vasinganamati mumweya. Munhu une vocabulary yokunamata anogona kunamata
asi musina zvoni chamunowa, musina chinokumuvhai, musina chamunonzwa kuti pane chiri kuitika. Mashoko chete anenge aripo, utsvene hwaMwari hunenge husipo. Saka kuti isu tive vatsvene tinofanira kukwanisirwa naMweya Mutsvene mukati muupenyu hwedu. Zvino Mweya Mutsvene unopinda sei mumwoyo unovhinza shoko raMwari? Nokuti shoko raMwari ndio rinofanira kutitaridza kutadza kwedu. Handiti shoko raMwari ndio rinofanira kuparadza zvinofanira kuparadzwa. Handira kanzi nyundo, handiro kanzi munondo, unocheka kwese, unoparadza zvese. Saka shoko raMwari kana risimo, chii chingaitika paMukristu wakadai? PaMukristu wakadai, Mukristu unotonza kanzi tinamatire kuti munamato wangu wafana kunamatiwa navanhingi. Saka pavanamata padenda ndatanga ndirini. Zvaita zvakanaka. Mweya Mutsvene ndiye unotisimbisa, ndiye unotikwanisira kuti tigone kumira tichirarama muutsvene hwaMwari. Hatigoni kurarama tiri tega, hatigoni kuzviita tiri tega. Zvino zvingararamika sei kwavadikana mukati muupenyu hwedu? Mwari vati ivai mutsvene, nokuti ini ndiri chii? Ndiri mutsvene. Kana tikava vatsvene, Mwari wedu watinoshumira ari mutsvene, hamuoni kuti tinenge taseta magirineta? Tinenge taseta chii? Eka Satani anofanira kusetegwa malendi mai pamusangano uno wezimuto, kuti kana akaresha kutamba akatsika chinoputika. Nemhaka yei unoseterwa malendi mai kana tararama muutsvene? Nokuti Mwari anoziva patinofanira kuseta chimbambaira chacho. Hatingorwi naSatani kakuita chimurepure chibhakera chomurima. Tinofanira kuziva zvatinodini, zvatinorwa nazvo zvinai. Tinofanira kuziva zvinotishungurudza, but zvinooneka kega kana tararama muutsvene hwaMwari. Nemhaka yei ndakatarisa ndikati, Mwari, chii chamada kuti tidzidze sekereke mumwaka wakadai? Muma end time messages ano munguva dzokupedzisira dzino idzi, zvokuti munhu unoti kumbwadhiya munhu aripo, kunoti kugododhiya munhu aripo. Munhu unohwa kuti vanhu vakuda mari, saka nokuda mari vanhu vanoita yese kuti awane mari. Tiri munyika yavakufamba nemusoro vadikana. Iwe ndipo wakabayiwa jekiseni rechiveve nechezvivi naSatani. Ndipo paunonzwa kuti ndiri nambo. Wakaiswa mutheater naSatani achikukotsirisa. Munyika yakadai, munyika yakadai kuti tinofanira kusimuka toti Mwari tirangarire zvinhu hazvina kutimirira zvakanaka munyika yokwedu. We need you, our God, in such a time like this. But Mwari woti kana muchindida in such a time like this, ivai vatsvene. Nokuti ini ndiri chii? Ndiri mutsvene. Pamuchanorara munenge muchitaurei? Vamwe varume Mwari wakaswedera paari nokuti vaiva nenyaya dzavaitaura kaveEmaus vaya. Imi mune muchitaurei nehama yenyu kusvika kwaidza, mune muchitaura vekwamakaroorwa. Vanhu vacho havatomboiti. Handitombozivi kuti ndakapinda muri ise ini. Makadii kuroorwa kumba kwenyu kana kwairovoreka? Isi vamwe takatochinja masene mutaiva vekupedzisira kurejesta kana richidamwa taitogara pasi kana ukanzi alphabetical order, but vachimuka vakaita kuti ndiswedere pokuti ndofanira kutoziva kuti todamwa manje manje. Mune muchitaurei? Ndatomboti ndikurukure zvatinosangana nazvo. Mirai muna She, tsvakai Mwari, raramirai Mwari, zvigokuitirai zvakanaka. Toda vaKristu
absorb. Kana mota isina mashoko, vadhiraivha ari pano vanoziva kuti comfort yese haipo pakufamba, inenge ichingokusheka chero pausingadi kushekwa, uchiita sekuti uri mulift yengoro uri mumota. Saka mukristu usina maspiritual shock absorbers, Satani anomusheka pese pese. Asi kana tikararamira mutsvene hwaMwari, Mwari vanotitira zvakanaka. Neimwe nguva Jesu unotaura navadzidzi vake chaivo achiti, tarirai Dhebhrosi wakadini, wakakumbira kuti akuzungurei, atitika seru. Saka panguva inoi utsvene hunodikwa nokuti Satani uri kuzungura. Ende rangarira kuti ruoko rwakabata rusera harusi rutsvene, ende haruna tsitsi. Saka iwe neni tinofanira kuva vatsvene. Tinofanira kutsvaka utsvene hwaMwari, kuti Mwari wekudenga vagotitira zvakanaka mukati mekurarama kwedu. Tauya kuno kuti tiwane mukana wokudzokera kuna She. Nai haikona kuti zvamandifira ndichahlei. Ishe vakatondifira, ndichagohlei zvangu chero ndikatadza. Munhu unenge achitorimba achita kunotadza kuti zvamandifira ndichadini, ndichahleiko. Uyai titarire kuna She kuti zvigotitira zvakanaka. Uyai titsvake Mwari hama dzangu. Uyai tisiye zvivi kuti zvitiitire zvakanaka mukati meupenyu hwedu. Tisasengana nezvimwe zvinhu mukushumira Mwari. Sana Rakeri wakati kuti iye wada zvokuwanikwa naJakobho, akuenda Jakobho oti ngatiinde kwedu, akati nechimwari chaRabhani nacho. Halo, chimwari chaRabhani nacho. Rabhani atevera chimwari chake akati, zvamamatiza henyu ko vamwari vangu maindirei navo? Akabva agara akati, baba, ini ndiri patsika yevakadzi. Akagarira chimwari. Tina mai vesungana vari kuti ndiri patsika yevakadzi. Vakazorora vakaviga zvimwari. Asi vachida kuti Mwari wekudenga uya avatungamirire mukati meupenyu hwavo, afambe navo parwendo upenyu. Mwari anofamba nemisei. Imi naMwari musina ukama. Imi naMwari musina chi? Musina ukama. Musina ukama. Mwari anokutungamirira isei. Mwari anokurwira isei. Mwari anokubatsira isei. Imi musingazivana. Kuparidza pano samufundisa kusi kuti ndazivana naMwari. Zvinhu zviviri. Halo, pamwe ndakatiza mhosva munyika umu. Halo, eka ndikauya kunoku, pamwe ndakauya kubasa, ndikasauya kuzotsvaka Mwari. Asi ndiri kuti this is the time, it's not too late. Halo, it's not too late. Ngatidzokere kuna She manheru ana, titi Mwari, ndirangarireiwo, ndakawa chose, bvandiitirei zvakanaka mukati meupenyu hwangu, ndidzosereiwo chimiro chandakanga ndiri kare, chamakandisika kare ndiri, kuti ndidzokere ipapo. Ndidzokere ipapo. Pane vanhu vanotowedzera girafu rokutadza kubva pane rokuberekwa naro raAdhamu, vanotokwidza chikero. Halo, havadzikisi mutengo wezvivi, vanotokwidza. Vanotodini? Vanotokwidza. Muri kukwidzei muri pano? Muri kukwidzei mukati meupenyu hwenyu? Ivai mutsvene, nokuti ini ndiri mutsvene. Mwari ndozvava. Ndiyo slogan iri pano, kuti iva mutsvene, kana wodzokera woti aiwa ndabuda muchikwata nokuti ndakasarudza Kristu. Kana wodzokera woti aiwa ndakabuda pakunyeya. Kana wodzokera woti ndakabuda pakunyima. Kana wodzokera woti ndakabuda
muchato pana zvemuchatapo mambonoona zvazviripo here asi iye watodini zvake. Chimwe chinotitadzisa hama dzangu kuti tisvike patinofanira kusvika magamuchiro atinoita vamwe vanhu. Mwari anoda kuti tigamuchirane murudo rwaKristu nokuti isu tiri vana vaMwari. Ivo Mwari vanoti ungagoda Mwari wausingazivi seiko uchisiya munhu wakaitwa nomufananidzo waMwari. Kuti Mwari ndinomuda, Mwari ndinomuda zvikuru, Mwari ndinomuda zvikuru. Mwari unomuda zvikuru iwewe. Vamwene vachipfeka tomi ine zvigunwe zvinotsvaira panze. Tomi hayo ipapapo vamwe vakatopodza varega vakatozouya kumusangano vavo vachiti handiuyi nokuti vakavati handitomborina mari yekuti muuye kumusangano mai. Vakazoti havakona saka ndakuita. Halo nemiwo vana vamwe nemi mude varoorwa venyu vana venyu ende vanhukadzi zvenyu kuvengana muri mivatorwa mushamba vanhu muri vaviri. Ndimoga makateverera vanhu musha mavo mukanochinja masenemu enyu muri musha mavo ndimunovengana muri vaviri. Pano kuti imi ndimi munofanira kutobatana moenda mberi muchidini muchinamata kuti Mwari wekudenga tire zvakanaka. Munenge ari pano kuti ndakaenda kunonamata kuti Mwari vagondipa muroora wakanaka asi asiri muroora kwayo. Asi unoda zvakanaka. Zvaunoda kuti vamwe vakuitirewo zviitirewo vamwe. Zviitirewo vamwe mukati mekurarama kwenyu. Munotozikamwa kaimuti kana maenda kumusha sesitopfeka magirazi hamudiudzi. Hamubiki nevamwe varoora. Chamunongoziva kubata chipunu chokunopakura zvabikwa nevamwe. Mwari ari kuti vai vatsvene nokuti ini ndiri mutsvene. Kune vamwe varoora vanenge vachitoti kana vari kumusha vanotofamba vachitarisa kana vekutauni vauye vachivhugwa machira kuti muripi vamwe vauye endai munovapakurira. Endai munovabikira. Iwoti wauti zvakanaka vamwe vachitirwa izvozvo. Ivai vatsvene. Nokuti ini ndiri chi? Ndiri mutsvene. Hama dzangu tinotadza kuita sezvinoda Mwari. Uye takatadza kuita zvinoda Mwari mukati muupenyu hwedu. Tikataira pakubwinya kwaMwari. But shoko raMwari rinonditira zvakanaka. Rinotitarira zvino ndiyo nguva yakafanira. Nditi tarira zvino ndiyo nguva yekudini? Yokuponeswa. This is the time and this is the hour. Yokuti ugadzirise upenyu hwako. Tigadzirise upenyu hwedu hama dzangu. Nekuti kune kunodini? Kunoitwa. Vanokufurirai vanodini? Vanosara. Kune kunodini? Kune vanoenda. Vanokufurirai vanodini? Vanosara. Ende umwe nomwe unomira nezvake kudenga. Hakuna unomiririra umwe. Umwe nomwe unodini? Unozvimiririra. Kwai uchamira weni? Unonomira wega. Nokuti kune nyaya yaunofanira kudavira. Mwari vari kuti iva mutsvene. Nokuti ini ndiri mutsvene. Mwari wekudenga vatibatsire. Unotowa munhu achiti handidyi chirayiro chamufundisi ava. Chirayiro hachiti chitsvene nomufundisi ndechashe. Halo? Hachiti chitsvene namufundisi ndechani? Ndechashe. Hauya handidyi chirayiro ndezvake nashe. Iwe ita pati yani? Yako hachiti chitsvene namufundisi ndechashe. Saka namamwe mashoko uri kureva kuti ndiri kuboyikota patable fellowship Mwari. Kuti namamwe mashoko uri kuzvidzinga munyasha dzashe dzaunofanira kuwana. Mwari wekudenga vatibatsire vadikana. Handisi kureva kuti vanhu ngavatadzire Mwari, kuti vanhu vamiswe mwoyo nechirayiro vakatarisa mufundisi chimuka. Asi ndiri kungoti vadikana, uyai titarise kuna She. Nokuti She vari kuti ivai mutsvene. Vaudze kuti ivai vatsvene. Nokuti ndiri chi? Ndiri mutsvene. Ndasiyana nekuya kwamangamuri kwamaitamba yese kuIjipita. Ngazvitsaridze musiyano kuti ndakabva kwokutamba yese ndava waShe. Chose pauzima
sezvinoreva muimbi. Mwari wekudenga vatibatsire vadikani manheru ano. Tuyai tinde pamberi paMwari tichiimbirwa nepraise and worship. Tidzokere pamberi paMwari. Iwe neupenyu hwako ndiwe unozviziva. Uti Mwari ndiwanireiwo nyasha, ndiwanireiwo nyasha. Mwari wekudenga ndibatsirei, ndiitirewo zvakanaka mukati muupenyu hwangu. Pane pandakawa Mwari, tosimuka tienda pamberi paMwari. Hatidi vanhu vanoti vakawa makuseni, vanhu vachienda kumabasa, vanhu vodzoka voti ko makavatirei pano, voti ndawa makuseni. Christian life is an undulating life. Upenyu hunokuwa nokumuka. Mwari wapa iwe neni mukana wekuti timuke tigadzise ukama hwedu naMwari kuti tigova vatsvene. Tinde pamberi paMwari neupenyu hwedu vadikani tichinamata. Iwe unozviziva kuti Mwari ndirangarireiwo, ndirangarirewo. Pane zvinonditadzisa kuti imi neni, imi murarame muupenyu hwangu, tibatirane pamwe chete.